Waka but iwo handiti day riya riya ndiwe wakataura ndakakufonera ndiri mutown handina mari but ndine nzara ukanditi shandisa mari yaunayo ndikozokudzorera mari yako ndikatenga pizza ndikatenga madrinks ndikadla ndikashandisa 20 dollars ukati unozondipa mari yangu saka ndidzorere ka mari yangu yandakadla But handiti makatodya eyezve Eka. because wakati ndidle ka eka kuudiko kuti munotoda makomandi kakuti udye mari yako dai ndisina kukuti tenga waidii ndasingatengi waifa nenzara ka rudo. That's sweet. Unofanira kutondihaga haga uchindikisa kisa kuti you love me. Aiwa. Waifa nenzara. Ndidzorere mari yacho yandakatenga chikafu mhlatla because wakati unondipa. Ndaitira kuti ugute because haukwanisi kuzvitengera. Nai ipa pamota apa ndinayo kuma ndakuda kuenda. Chiko. Andati hasha iyo dzoka utore apa. Ah, wakatanga kuenda maendere wayo rini. Iwe unonyiwa mari yangu. Ah, chiko nai. Ungatore hagi nemaoko akasviba. Aiwa, man, get away. Kuhagi yakakosha kudarika mari wani. Ah, ichi.